Zvirisise guys for the people. Siyahamba nebhazi tiri kunakirwa tula bechulut. Oyo! Zvirisei vanhu vaMwari. Tiri kuno kwaMuchechete. Kumuchechete. Ndavinga ushu. Ndiye andidana kuno andifonera. Ndikanzi sister kurisei takambosangana magutu panaona namuona kuti ndiye. Saka azonditi ndida kudana ndikati ndakati ungabva kumuchechete uenda kwagutu kunoitei. Saka ndangoti pamwe hausiwe. Kumboonekwa ari pabasa. Saka uyu kuno kundokubasa kwake Nyenge. Kwandauya ndiye atozondipa munhu ngo ndamuti Nyenge ndoda kuruka. Guys, ndinda muinvite kunoku kumunonzi kumuchechete. So guys, tinasisi share kumuchechete. We are very happy. Amen. So guys, here in good. We are very happy. Musikana uyu ari kuita zvinorova zvinogara zvakadaro. So guys, Muchechete. Kwabanga ndizvo. Kwadzikati. Muchechete. Vanhu kwaMuchechete tengai madrinks guys. Like I feel like ndoda drink. Aya madrinks ari kuya. Saka uyu chinonzi Fepi Gonye. Ndiri chizvarwa chekuno kumuchechete. Nasi ndafara. Ende ndatanga kuruka sishero ndisina kumbotarisa kuti ndivonai. Kutonzwa voice kubva ndichitanga kuvaruka kuti voice iri ndiri kuriziva. Pazvazonzi naNyenge ko kushaya wani munhu aziva kwanzi Shemarieni. Ndikati sishero ndafara vedu vezvisingaiti. Kwakutanga kundimhorosa imi dzikisa foni apa. Ewe ndini ndiri kuona kani. Iwe wakatodhakwa uri kuseri. Handina kudhakwa. Saka guys, munhu ambotanga ndibata line kwazo nditi mhoroshema. After one line guys, sorry. After one line kwakutanga ndimhorosa futi ndoti ukotanga ndimhorosa sei wotomboruka. Kuraza ndakuziva. Maisimba alongside Maisimba. Chimhorosa vanhu futi Maisimba. Ngadini. Handinda kuperekedza nguo sisi shero. Akurukwa. Asi zvakanaka. Vana ushora wamena. So Maisimba zvandavaita ndaona kuti kuno kukure guys nekwatatiri kwachonuko. Saka kunondibhowa kufamba wega. Ndona ndati Maisimba chindiperekedze. Asi Maisimba bozi ndakanotisa kuti vanhu vaviri ava vanongoti mumwe abuda kwakanoenda mumwe abuda kwakana kuonekana kunonetsa. So ndati no Maisimba tangai makumbira murume wenyu kuti ndokumbirawo kuti ndimboperekedza sei. Bozi handikuita sekuti ndozokunyengereka kuti sei. Kumbirai murume. Saka vakumbira zvikanzi vakati chi. Amane hama vana yamai Maisimba mufacebook. Taurewe tinzweke. Hello guys. Murisei. Tinavo sisi vachita basa. Ivedeva kuna mwana wakangonaka mukati meupenyu. Vakaropafadzwa, vane nyasha, vane rudo. Haisi nyore kungoti Maisimba endei. Endei chinorukwa tiri tesi. Ndichikutaridzai nzvimbo tiri tesi. Timbofamba tiri muBenz. Unoiona Benz? Fortuna GD6 Volvo. Uyu yazvanzi yaNyenge uyu. Usalala. Sirira mchisikana. Mwana vanondinzwa here vana vano. Ndida kuti titaura. Tinofara kuvana sisi shero pano paMuchechete guys. Pano tafara zvisingaiti. Tinavo namai bava. Vauya kuzorukwa zvavo vakaperekedzana vari vaviri vachadzokera havo chinhambo kubva pano apa Bichana notice tereki. Saka tafara kuvana sisi vanavo pano. Thank you guys. Ndambonoona hangu bhora ndiri Manchester United. Takuenda kubhora. So guys, ndizvo zvandari kwaizvi guys for the people. I don't know kuti zvichabuda here kana kuti hazvina kubuda. Inini ndanzi nevanhu nhasi ndimbori kwastyle inongoenda back zvose. Saka mapaketi rako tongoti $, plus $2 plus kurukwa kwako $4, $6 kurukwa. Pasi pemuti kuno kwaMuchechete. Ndiri kuhwa kufara guys for the people. Vanhu vekwaMuchechete. I'm here.
I'm here. Ndatingalimbo kuratidzai kwadzikati. Vanditi kwaitanga yemakumbira. Ndobva ndanovakumbira. Kumbirani? Ivo vapasimba. Ndobva ndavakumbira nasisi muperekedzawo kumuchechete kuna sisi. Kune munin'enyi kuna Nyenge. Kumuchechete. Tukanzi don't worry aindaini. Wow, Baba Spati, don't worry. Avo sishero pano vauya kuzorukwa zvavo vanzi naNyenge uyai kune musikana anogona kusvadanga. Saka vari kugadziriswa musoro naShumi muzukuru wangu, mbuya vangu havashumi tinavo. Vari kutonyara maishero. Guys, Mpesu is taken 100% but jinda rangaraka. Anga ari muredzi weho vanga akafita cheko chimbosimudzaiona kuoni stand up. Yes I tonge muSouth African Rutenda aida kuuya atopinda mumota ndikamudzakisa ngati Rutendo muchimona achinyembera kusvoda zviya une musika wamwe wekuti unotapirigwa kwete mbichana ndikati handi munoona rodhi maisimba mwana wedu takatasadizva takatafuratira kudai unozongonzwa kuti chinhu chatsatika munhu wainda nokuti Rutendo wacho uri very active. Saka ni guys for the people ndokwatiri the muchechete people uenda pamuzorori wozoti dzikati inini ndo kwangu guys gindegede akindegindegede indegede akindegindegede iye rigede angerekendengedenge auro undogudogu ainde indegede munisina iri paiko makachena maisimba haya akindegindegede angindegindegede ekindegindegede nendegindegindegede akindegindegede akindegindegede ndenge adidudududu musakatesije musakaita toende kamera pamwe chirikuerezo ikadaka kudzaiwani amai kuti dai mandiregada sagawo muri kunakirwa zvenyu. babai Alright, maisimba ndiri kubuda here ndiri kubuda here zvandiri kurukwa izvi zvakanaka zvakandivhita maisimba mukandireva nemapa toenda kubasa vanhu vakanditi hazvina kundivhita tichaita sei maisimba isavheji hamuna kusuwa here baba chipepi chenyu wachisuwa